Vanhu vaya vanga vakaunganidzwa baba. Hai, ha, pakaipa. Alright, inzwa yakanyaya iri panapa, maZimbabweans. Prophet Uebert Angel, Tino Machakaire nemukomana Tungwazi. Ha, umwe wacho hake ndiani? Umwe wacho hatisi but ndimavetera ikoko, zvakangodaro daro. But nyaya iri panapa yangoita ndingotaura this, nyaya iri panapa inyaya yavakomana twa Uebert Angel naTungwarara vakapoza for a photo kumuchato wekwaTagwirei. Unoziva kuti zvinhu zvacho zvingonakidzira chinhu one, munozongosangana, munozongolinka nguva dzakapera, zvamunozobvunzana ipapo zvinenge zvava zvenyu izvo zvizvi. Unoziva kuti after nonsense dzese dzakaitika dzedziya, mozongorikana makutongosangana, makutongoti, "Ah, ko ndimi munotombouyawo kunoko?" Ndo zvazvinoita, mufunge. Ndo zvinoita life muZimbabwe. Anonzi vakamboonana havashayani. Handizivi hangu nyaya dzavanga vari kutaura ikoko dzanga dziri dzechii, kana kuti panga pane kusekererana here, because zvinhu zvacho zvanga zviri zvekuti kaumwe takambovhurika big time, achinzi akouya ari kutodhomoka kusvika pathat extent here, achiprofita profita vanhu kuti kunozoita makuva mairi, kunozodai, kunozodai, dai dai. E, bvanzi ayo usatudza zvachiprofita, wati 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 wati. But zvakaitwa nezuro maybe because, but inini kunzwa kwandakaita hangu, papanzi yaingodedza vanhu kumuchato kwake zveginya, kuti vanhu vese vasava vaende, vaenda sei, vanozara kumuchato wemwana wacho iyoyo, kuti anzi ari kubatanidza vanhu. Saka nyaya dzevanhu dzinongonetsa, dzinenge dzakawanda wanda, but tichazoidiscussa futi zvakasimba, takuonesana kuti zvichange zvichizopera sei. But maperero akazongoita nyaya andiri kungoziva ndeyekungoti mwana waTagwirei atova millionaire. Che kana anga asiri millionaire before, izvezvi atova millionaire. This is the news dziri panapa dzandango kuzivisai, because magifts akaclocka 20 million something, saka hapasisina chekunhingirira. Ende kana tiri kuti atova millionaire, anditone including land yaakatopiwa inowortha kuma 15 million something, saka already atongowo mumamillions imomo. Ndo nyaya ndangoti ndingopfuura nepanapa, ndichingoti turu, ndichiti vakomana vakasanganiswa ikokoko. Kana pachinge pazowanika imwe nyaya, munondiziva, handinonoki.